Go, Mainoko. Titesha naye masikana. Ulisengu. Ndiri papuga. Gara no, it's fine. Ndikuda kurumidza zvangu kuenda garako. Aivedwe komotomanya. Ndatopfuura zvangu nekumusika kwako ndikawana usiku ndikashaya kuti chiko naye Mainoko. Aiwa ndasina botura off tiri kudya zvene masikana. Aiwa aimboitai. Kana kuti maona kuti hamuna nyama. Kana. Riri business shamwari. Kana iri nyaya yebusiness kai handizi kuti asi ndakatsika pakatsika benzi kochifu twatanga Mainoko ko ndogotanga ine vasikana akusikana kutengwa kumusika kwangu kochi handitozivi kana kuti nditi chii 2 weeks dzese ndaingofambira mari ndigare zvangu pamba ndogodi ya wauya zvakanaka Mainoko unyatsori shamwari yangu mira ndikubatsira nditi kumusika kwako unonetsera kuti madomasi akaora neasina zvinenge zvakangosangana zvinhu zvako hazvisitombo representable saka zvinotengwa nani apo unenge ungori nechipuling mumusoro chiapron chawabva kunonohodhesa saka unoda kuti zvifambe sei imi vasikana kuvanhu vanenge vavinga kuzotenga inini here kana kuti vanenge vavinga kuzotenga kuti vandenditengesa aiwaka asi vanongoda zviri aiwa anongoda kutenga anotenga asingada anongorega ini natoona kunge ndivana mai black ndaasingada hangu zvitaura asingatondituma ndivana mai black vana mai black vanonotora zvimishonga zvako vanotora kuva vachimwaya pamusika pangu kuti pasatengwa kana usatombotsvage muroi pasina munhu chaanoda zvinhu zviri niti tarisaonewo kana iwe hona kana pamba pako payadhi pako hona zvapakaita padii izvezvi 3 o'clock une chidhuku une zvimasoksi kana kugeza hauna Mainoko chii kana ndine ndakanetawo vedwe aiwa bvuma kutsurika uchinja nditi zvakaoma chindipa wako madomasi ndo andanga nyanya kufambira zvangu uzviti ndichimbori neorder ireni hausisina kana zvimadomasi zvacho zvanga zvatoora ndakatozvisima mugadheni ameno kana kuti mari yecapital ndichaiwana kupi handitozivi adowe waraiti its fine mira ndinoona zvekuita kuti ndodii haiti iri bo toonana sharp akwaingwa chikafu baba teshu kuendeka